tinotenda kuva nemupaine nonguva sezvamuri kungoonawo tine maproblems akaita sema-effects of covid atibata isusu mudzimba umu munoona vamwe vakurovana, vamwe vari kunetsana, vamwe vari kurambana, vari kufaila madivorce even though macourts asati akunyatsotanga kuprocessa those. Imimi, how do you plan on helping those vanhu vakadaro mudzimba? Nauya unotaura takaigarira pasi navakomana handiti tikati aibodosva iyi nyaya ichatikanganisa tikaona kuti regai tivhure handiti ndosaka vamwe vakuinda kumabasa vamwe vachisara vamwe vachiinda handiti kuna machainyoka toziva handiti vanenge vachingosverera pamba ivo ndo vanonetsa handiti vanomusiya dzaswa asi hazvina musasva handiti isi tiri kuti vakomana vekuhealth handiti vachange vachifanira kupinda vachiona kuti zvii zvingaitwa kuti vanhu vagare mune zvakanaka. Vakomana kumapurisa uko paitwa mhosva vachisunga, uye kana munhu akapara mhosva anosungwa, unosungika, ende kana wasungwa unozoona kuti hai dai ndagara ndiri pakanaka. Ndo zvatinoita. Saka izvi tiri kufamba tichiona kuti ndapi makesi every province tichisunga chishwe kuti zviderere. Anozondotaura haisi nyore kungogara wakapfugada, kungogara uri pasi pomumvuri iwoyo apa hazvisi nyore. Handizvo zvandotaura. So you also find kuti even though tine maproblems akaita kunge COVID-19 tine mamwe maproblems ari kuitikawo kuti munharaunda dzedu pana mufundisi vari kufamba vachitaura nyaya yekuti hurumende yazodai mufundisi Shingi. Ndamuona mukomana uyu ndamuona tatinaye taitombogara pamwe chete handinoona zvandakambotaura nyaya yezvoto handiti kuti zvoto zvina mazera handiti pane zera rokuti ukananavira handiti unozvidzinga woga handiti ivo paya pavari handiti vakatanga kungovomoka vachingovomoka pasina wakateerera, ndokuwedzera kuvomoka pasina wateerera. Makatanga mchiti kutaura handiti yawanga uchataura yaiya kuti vanchigara vari unoona kuti vanenge vakambunyikidzwa pamwe kumusoro kuno handiti dzinenge dzisisiri pamwe chete navatenzi. Idzo vatenzi vagere dziri kuzvimhanyira, vatenzi vagere dziri kuzvimhanyira, vatenzi vagere dziri kuzvimhanyira handiti dai vavuya tagara pasi sazuroka handiti taimbogara tose vovuya totaura nyaya idzi togadzira nyaya dzenyika yedu yeZimbabwe. Munhu waJehovha uya munhu anowisisa kubatana norudo sekubatana kwakaita musangano wedu handiti uya hausati wambowa kumwashuka handiti ivo vatouya ndo vavuya nokumwashuka. Asi kana tichagara navo pasi toona kuti zviri zvogaire kana kuri kumwashuka kwekuti haibodo vatenzi vari pano dzatiza handiti hai vamwe torai mukomana minde naye mundomubatsira handiti mukwanda kubatsirwa mukomana nekuti ndo zvatakagarira kuti vanhu vabatsirike, vanhu vakagara mudzimba vasaita zvisiri pamutemo. Uye ukavhuna mutemo tinokusunga, ukavhuna murau tokusunga handiti nowazotaura iyezve tikakuona uchifamba pasa vanhu uchifamba tokuti haiwa bvapo uyapa handiti tikakuona usina chisekete chako handiti izvo tokubata futi chisekete chiwedu wanguva dzose handiti senge iwe chako hauna ndakuona handiti nonga wabvisaka aiwa zvakanaka asi vanogara padhuze kuti tichiona kuti chiri pera handiti very good. Hai uyo musamuhlira kana paine zvinenge zvanetsa riri denda handiti torigadzira, asi nyaya dzake takati avuyi kugara pasi totaura, agare pasi totaura tichivaka nyika yedu, nyika yeZimbabwe tikapuwa naJehovha. Ndizvozvo saka manje maybe to avoid these problems ari kuitika muZimbabwe nekuda kwema-effects eCovid, what's maybe your final word to the people out there? Vanhu vanofanira kuziva kuti denda ravuya handiti nderasatani, asi isi tiri paJehovha handiti ticharikunda, izvi tiri kurikunda handiti vanhu ngavagare vakamira nesu vachiteera mapolisi nemutemo yenyika handiti zvinobuda zvakanaka. Vachirya vachitenga chikafu vachirya, vachitenga chikafu vachirya, asi ukarashika ukatengesa mari ukatengesa petro tikakubata unosungwa unotsva handiti hai very good.